Nhasi mutungamiriri wedu ndimbuya Magunda vachatipa zviverengo zvinobva kuna Zvirevo chapter 3 verses 5 to 7. E, dingindira ravo kana theme yavo inoti unovimba nani mukufamba murwendo rweupenyu. Unovimba nani mukufamba murwendo rweupenyu. Asi vanokumbira kuti vasati vatanga kutaura tivaimbire rwiyo 120. 120. Manheru sangano dzvene rakasarurwa naMwari. Hanzi izvo vairi kana vatatu vakasangana muzita rangu ndinovaitira zvikumbiro zvavo. Saka aiwa ngatiregei kuti haa vanhu vashoma haa vanhu vakadii aiwa tinongoita zvinenge zvangoda iye Mwari pazuva iroro. Saka nhasi ndinoti manheru sangano dzvene rakasarudzwa naMwari. Pamusoroi vabati vezvigaro Mai Nyatsambo vakamirira vamwe vavo ndigoti pamusoroi e, vandiimbira mwana wangu Mai Ziyenge ndigovatenda ndigotendazve mama vangu Mai Nyatsambo vandinamatira. Ah, ndigozotizve pamusoroi ruwadzano rwese rwajoina munamato uno. Ah, mufaro wangu wokuti ini ndabvumidzwawo naiye Jehovha kuti ndinge ndimire hakuzi kugona kwangu, haruzi ruzivo rwangu kana njere dzangu kwete, asi iye Mwari ndiyo vazvironga kuti nhasi nezuva ranhasi nezvandichataura iye Mwari vanotozviziva nechekare. Saka mufaro wangu wokukuchingamidzaiwo paplatform pa ino nekundiremekedza kuti muteerere zvandichataura nyangwe zviri Mwari ndivo vada kuti zvitaurwe izvozvo zvandichataura nhasi. Saka ndinokumbirawo kana paine muverengi anogona kutiverengera chiverengwa chedu Proverbs 3 verse 5 to 7. Masvita. Chiverengo chedu manheru ano chiri kubva kuna Zvirevo chapter 3 kubva pavhesi 5 kusvika pavhesi 7. Musoro weshoko unoti munhu ngaatye Jehovha avimbe naye amuteerere. Ndozviri kutaurawo Bhaibheri rangu. Ndakuverenga. Vimba naJehovha nomwoyo wako wose, urege kusendama panjere dzako, umutende panzira dzako dzose, agoruramisa makwara ako ose. Verse 7 Usazviti ndakachenjera, itya Jehovha, ubve pane zvakaipa. Chinopera pano chiverengo chedu. Amen. Ndinotenda Mwari. Ah, mazvita henyu mwanangu Ziyenge. Ndinotenda hangu zimadara rangu chaizvo ende waverenga uchinyatsoti tsetsenure chaizvo. Zvino mai, mai munongovaziva kuti mai nguva dzose vanomhanyira chaizvo zvikangonzi tiimbireiwo ndobva ndamhanya ndini ndinotanga kuimba ndichitombodzisa kana mama nyamusambo vangu ndinovatobva vati aiwa mama musaimbe regai ndiimbe inini kana kuzviverengwa uku ndinenge ndiri ikoko kumharidzo uku mundiregererewo mundiregererewo nekuti nezvimwe nedzimweni dzenguva zvimwe zvacho handi handi ndinodzonyongedza zvakarehwa namai Matsvatini kuti ndinongodzonyongedza kuti shoko rifambire mberi. Ndinenge ndichida chaizvo kuti ndinyatsotsanangura zvinonzwisisika asi nekuda kwokuti haa haizi platform yangu asi handidi kuti haizi platform yangu Mwari vachandikundisa bedzi ndoda kuramba ndichingoshingirira kudakara ndachibata handisati ndachibata handisati ndagona asi ndinoti ndichagoneswa naiye Jehovha ndikaramba ndichivimba naye. Nhasi nhasi ndauyawo ndauyawo nenyaya yangu iyi. Yekuti iye zvino zvatiri kufamba, zvatiri kutaura, zvatauya paplatfomu nepatigere pese nepatinofamba, tiri kuvimba nani muupenyu huno hwatiri kurarama, upenyu huno, murwendo rweupenyu huno hwatiri kufamba, tiri kufamba nani? Ndaona kuti mubvunzo uyu unenge wakandiomera. Hanzi uri kuvimba nani parwendo rweupenyu, mukufamba mune minzwa nemafeso zvinobaya, mukurwadziwa nemukurwadziswa, uri kuvimba nani mukuedzwa nomukurasika nomukuchema nomukusuwa, uri kuvimba nani? Hanzi mukufara nokupembera, uri kuvimba nani? Zviri kunzi vimba naJehovha. Zvino isu kazhinji, hama dzangu, ndikange ndichifara, ndichipembera, "Mwari vakanaka veduwe, Mwari vakanaka veduwe, Mwari vakanaka veduwe, zvangu zvaringana," kana ndichirwadziwa, kana ndichichema, kana ndichifamba muminzwa, ndinenge ndakuimba, "Madarirei Mwari wangu, ye Mwari wangu, madarirei Mwari wangu, yu Mwari wangu, Mwari wangu, Mwari wangu, yowe Mwari, uriko here Mwari wangu, yuwe Mwari wangu?" Ndaakubvunza Mwari mubvunzo manje, ndaakumubvunza nekuti ndiri pakusuwa, ndiri pakuchema. Ndakanganwa kuti iye Jehovha uyu ndofanira kuimba naye nguva dzose, paminzwa inobaya iyoyo, pakuchema kufirwa izvozvo, ndinonge ndichingovimba naye mumatambudziko api, mukutaurwa zvakawandisa, ndinokufanira kuimba naye. Hanzi vimbai naJehovha nguva dzose, musazendamire kunjere dzenyu, kuti a izvozvi zvandafara nhasi, ndiri kufara nekurumbidza, ndofanira kurumbidza Jehovha, asi dai pasina ini ndazozvigadzirisa, ndikadai ndikadai, zvingadai zvisina kubudirira. Ndavimba nani apa? Ndavimba nenjere dzangu, ndikazenda mapadzire. Ah, hapano mwana, mwana anetsa madrugs iwo, macross gender akauya aya enyika dzino dzatigere dzeutorwa. Ah, mwana anonoka kuroorwa, mwana aroorwa, anonoka kuroora. Ah, marriage yemwana yauya yaramba kubudirira. Ndiri kuvimba nani kana ndaona zvadaro zvese? Mwari vangu, ndaakuti, "Mwari wangu, madarireiko?" Hanzi aiwa, kwete, hatifaniri kuti, "Mwari vangu, madarireiko?" Hanzi ngativimbei naye pane zvose, nekuti ndiye muipi wezvose zvatiinazvo, mumisikizi wedu, kana kunyange neupenyu hwedu chaihwo chaihwo. Patakamira pano, kunzi ndinzi Mbuya Magunda, hadzisi njere dzangu, uye handina kumbenge ndichizviziva kuti pauduku hwangu ndichiberekwa, tichiri vana vadiki, handina kunge ndichiziva kuti ndichanzi Mbuya Magunda kana kuti ndichanzi Mai Magunda. Pane avo vaidawo kunzi Mbuya Magunda kana Mai Magunda kana Mai Chimuti kana Gogo Chimuti, asi hazvina kusvika. Saka tinofanira kuvimba naniko? Kuvimba naJehovha, tichimutenda nguva dzose pane zvose, zvirwadze sei. Hanzi mwana arega kuroorwa, aiwa, zvaasiri kuroorwa kudai, aiwa, pane zviri kutonetsa, pane zviri kunetsa chaizvo, ngatitombofambai, ngatinotsvagai venguo tsvuku. Ah, ngatingotsvagai kun'anga iya yakanzi sekuru nhingi vanogona zvekuti kungobva ikoko nekuuya muchiinda kumuchato. Wavimba nani? Ndazendama panjere dzangu manje. Ndakanganwa kuti kusvika pandakasvika pano kuti ive mhandara yanonzi mhandara yekwaMagunda iyo mwana wangu uyu kuti inzi mhandara yekwangana iyo jaya rekwangana iro handizini ndiJehovha. Saka tinofanira kuita seiko vasikana? Tinofanira kuvimba naJehovha. Kana taona zvadaro, ngatirambei ndopatinonyanyisisa, ngatinyanyisisei kuvimba naiye Jehovha. Nekuti iye Jehovha unoziva, une nzira dzake dzatisingazivi isu. Une mafungiro ake nemarongero ake atisingakwanisi isu. Hama dzangu, dai zvaibvira taivimba naJehovha. Rumwe rwiyo ruchitaura kuti dai zvaigona tainamata isu, dai zvaigona tainamata isu, dai zvaigona tainamata. Nekuti kumunamato waJehovha nekuvimba naye ndokune zvese, ndokwatinowana zvose zvinotinetsa zvese tikazviturira kwaari. Tinonzwa pamwoyo pedu pachizorora. Hanzi hatina zororo nekuda kwokuti tinenge tichida kugadzirisa zvinhu zvedu nepfungwa dzedu. Zvazodarirei? Aiwa, ini mwana wangu ndakanga ndakadzidzisa ini ndikazomuitira zvakadai. Haanga anofanira kungoti kana achinge apedza chikoro, apedza kosi yake ngaangowana basa. Hatiri kuseenzesa zvekuti inini nekuti ndakadzidzisa mwana here? Taakukanganwa zvekuti kudzidza kwaaiita nenjere idzodzo dzaaipuhwa aishingirira. Mwari ndiye aive shure kwake achiti shinga mwanangu shinga ugone basa rauri kuita uriite nemazvo. Vangani vedu vangani vana vedu vanodzingwa kumabasa zvichinzi watadza basa racho asi maoko nemakumbo nepfungwa nemaziso anazvo. Sei azodzingwa kubasa? Nekuti aseenzesa njere dzake dzisiri njere dzaMwari. Tinoudzwa zuva nezuva madzimai nemadzibaba nevana nevakomana nevasikana vari kuteerera. Tinoudzwa nguva nenguva hanzi tanga wanamata. Chaunoda chipi nechipi chese chaunokumbira kuna Mwari hanzi haanyarari anopindura. Zvino isu tinoda kungoti kana ndikangopfugama ndikanamata ndangokumbi ndikangoti ndanamata Mwari ndiri kukumbira nhasi chaiye nhasi Mwari hamusi kuona here dambudziko randiwira rakamira rakadai rakadai dai magadzirisa ndenge ndakuda kuti kana ndikangobuda munomba umu ndotoona Mwari vatogadzirisa pamberi apa kana zvikange zvisina kudaro aiwa ndakutoenda kuna sekuru nhingi ndakuenda kune venguo tsvuku. Hanzi vimba naJehovha. Ramba wakabatirira pana Jehovha. Pane zvose mune zvose ngatikumbirei kuna Jehovha. Iye Mwari vane ngoni vachazvinzwisisa vachatinzwira vagotigadzirisira tigofamba munzira dzake. Rwendo rwuno rwatiinarwo vasikana hanzi rwunotoda manyatera nekuti vamwe vaive vari vane mbiri yekukumbira vana Hana vakakumbira kwenguva yakareba zvakadii kuti dai ndawana mwana. Ngatiitei saHana. Hana akakumbira mwana kwenguva akadzikana akataurirwa akatsiurwa nemurume wake chaiye kuti aiwa unenge wadhakwa iwe. Asi kuri kudhakwa kukuvimba naJehovha kuti Mwari ndinzwewo minamato yangu. Vasikana, Ngativimbei naJehovha pane zvose murwendo rwuno rwatiri vapenyu, tichiri vapenyu kudai. Ngatifambei naye, tirambe tichikumbira kwaari, kunyange kutadza. Dhavhidhi wani akatadza, akaurayisa akaurayisa Uriya achida mukadzi wake, akatora mukadzi wake. Asi paakauya kuna Mwari achikumbira kuti, "Mwari, ndinokumbira kuti mundiregerere," akaregererwa wani. Akavimba naJehovha, akaziva kwokumhanyira, kwokutizira kuti aregererwe zvaakatadza. Hama dzangu, uri kuvimba nani kana uchifamba murwendo runo rwoupenyu? Uri kuvimba nani kana uchimuka mangwanani uri mupenyu, nyama nemweya zviri pamwe chete, uchitanga kuronga zvinhu zvako zveupenyu kuti nhasi ndiri kuita zvakati, ndiri kuita zvakati? Uri kuvimba nani? Mwari dai vatibatsira tagona kuvimba naye. Mwari dai vatibatsira tagona kumutenda nekumurumbidza nekuda kwezvaanotiitira. Hanzi, edzai pane zvose, mune zvose, kuvimba naye, nekuti iye unoziva zvake. Hanzi unonyarara seasingaoni, seasinganzwi, asi mhedzisiro yemhinduro yacho kufara. Hanzi zvese zvandinokuitisa, zvandinokuitirai, miedzo yese ingakuwirei, zvichemo zvese, kuchema kwese kwamunoita, hanzi kuti handisi kuita kuti mukuvare, asi ndiri kuti muzvininipise pasi pemuchinjiko, mugoziva kuti ini, mugoziva kuti ini ndini Mwari, mugovimba neni, nekuti ndiri Mwari vasinganyadzisi. Mwari vedu vasikana hanyadzisi, asi iye akanyadziswa pamuchinjiko. Kunyadziswa kwese kwaakaita, kwaakaitwa pamuchinjiko, akadaurwa ndebvu dzake, akadzikwa hadhesi mumusoro, minzwa inobaya, akabayiwa nepfumo murutivi, ropa rikabuda. Zvese izvi akazviita kuti isu tigarike, tigowana upenyu hwaakatirongera iye, tigo kuti anovimba naye agove anogara upenyu hwakavimbika. Ngativimbei naye, tirege kurasika tichifamba mugwenga. Magwenga mangani atakayambuka naye asikana? Takayambuka magwenga, takayambutswa magwenga mangani naiye Jehovha? Takavambiswa magwenga akawanda, magwenga akawandisa chaizvo. Hanzi tinorasika zvikuru tichifamba mugwenga. Ngativimbei naiye Jehovha, nekuti akatiyambutsa, anotiyambutsa. Hanzi kunyange nzira yeupenyu ichinetsa chaizvo, regai kupopota. Hanzi namatai kumuponisi kuti kuda kwake kuitwe. Hanzi kunyange ndichichema, kuchemera hama dzisisisiko, vana, vabereki, vazukuru, baba namai, hama dzedu dzese, hanzi ngatichemei tichireva nekutiva kuti kuda kwake kuitwe. Hanzi kana Jehovha achibvisa zvese, unobvisa zvese zvinorema, miedzo yese anoibvisa. Haibviswi zuva rimwe chete, nekuti Da kuti titi miyedzo ngaibve. Miyedzo mingani yatinosangana nayo, madzimai, hama dzerwendo, murwendo rweupenyu irworwo? Tikatanga kubva tongoti hedu, kutongoti vari kuroorwa, uchitanga kuroorwa, uchitanga kusvikira wazova kunzi Mbuya Magunda, wakasangana nemiyedzo mingani? Wakasangana nekutaurwa kungani? Wakasangana nekutukwa kungani? Asi hanzi vimba naJehovha, anokumisa, anokupindurira nyaya dzako dzese dzigove mufaro, anokugadzika pakafanira munguva yakafanira, achikupa. Hanzi haakupi zvausingagoni kuhandle, zvausingagoni kusimudza. Anokusimudza ndiye agokupa zvaunogona kuhandle muupenyu hwedu. Saka ngativimbei naye. Hanzi mwoyo yedu ngaifadzwe nokuuya kwomweya wake, nekuti Mwari ndiye anoita zvese, kunyange kusimbiswa chaiko kwezuva rega rega. Hanzi anotifananidza naiye. Kuri kuda kwaani? Kuda kwake, nekuti tavimba naye, nekuti tavimba naye. Saka kuda kwavo ngakuitwe, tivimbe naye nguva dzose, pane zvose tifanane naye, tivimbe, tirambe tichivimba. Ngativimbei naJehovha nguva dzose. Ah, sezvandataura kuti a ini ndinongombunyikidza mbunyikidza, kukanya kanya. Ndofunga kukura kwangu kunodaro. Mazvita henyu nekuteerera. Amen. Mazvita henyu, tinotenda kuMagunda neshoko ramauya naro kuti tivimbe naJehovha nekuti ndiye anotifambisa. Tinotenda zvikuru nekuti maramba muchitiyeuchidza zvekare kuti we must trust in the Lord with all our heart and lean not on our own understanding. Tirege kungozembera pakuziva kwedu, tivase pakuziva kuti Mwari ndivo vanotitungamirira, ndivo vanotidzivirira, ndivo vanotipa njere. Ngatiregei kutsvaga kwese kwese paakuchitaurwa, asi tingoziva kuti kana paine chatinokumbira, tikumbire kuna Jesu, nokuti vakatifira, vakada kuti tive tinopona, tirege kutambudzika. Ngatibvisei pamamute, titende Gogo Magunda nemhururu. Maita basa, Gogo. Hallelujah. Isa. Very, very good. Matitsiura.